It's your boy General Fire Colosso Baba Junior Mpasha Mrombo weshira wesho magwahya wo maproposho mapfanja pa komani ya 13 Tanzania dizitata marazi matazi machingwa isinanzwisa. Yes, we are live here in Zebra Chitungwiza. Chine mkomana wa rukuru wa graft panapa. So vanhu vanongera vachitanza kuna mabasa ndichigara chitaura neni kuti kana kusina basa ririko nderekutsvaga basa. But kune vamwe vasina kuzoita basa rekutsvaga basa vakatozotsvaga zvekuita. Mkoma munonzani? Unonzi mkoma Brian Zimondi. Brian Zimondi. Koma Brian Zimondi. Koma Brian Zimondi taona panapa vari kukacha matombo concrete. Kana ndiri wrong munondicorrecta because inzve kuvaka handizvinzwisise. Saka munongotudza kuti matombo aya ndechi ndekuvakisa chi? Anoita kuvakisa paimba. Kuvakisa pa floor ipamba. Ndoatoshandisa yaya. Hanzi matombo aya ndekushandisa kuvaka. Saka kurati vanhu vese vanenge vachitsvaga matombo ekuvakisa mkoma vane matombo panapa pazebra panonzi pazebra muchitungwiza padhuze nemuunit J. So mukangobvunza masvika panapa aiwa munotovaona vanenge varipo pakona vachirova matombo. So chii chakanyanya kuita kuti mufunge kuzotanga zvokuita zvekukacha matombo? Zvakaita kuti nditange kukacha matombo ndangotanga ndichiona vamwe vachitanga kushanda vachirova matombo ndangotanga kungozvifarira ndipo munhu aitsvagawo mari ndatona zvakutotanga kuti ndibatsiridzawo mupenyu hwangu tutotowo mari ndichitoita something mupenyu. So makaona imimi kuti zvekuti ndiswere ndichingochema kuti hakuna basa zvinogona kukukostai mukati regai tiite zvekutotsvaga something zvekuita. So imimi ndiuze kuti panapa munoshandira panapa chete here? Aiwa ndishandire panapa ndoshandira nekunonzi kuprodrite. Toita zvekuisa matiles. But ndiri assistant. Hanzi tesa futi matiles. Kureva kuti havasi munhu anoita basa 1 vanoita mabasa hobo zvese. Aiwa. So mkoma ndoda kuti ndizive kuti vanhu vanenge vachida kukubatsirai, vanhu vanofunga kukubatsirai vangakubatai kupi? Vanokwanisa kukutaura nemi vanogona kukubatai kupi? Kana kuti vanogona kukuvhizitirai kupi kwanogona kusvika kuti vakubatsirei? Ivo panapa zvinoita futi tendiri panapa hongu pazebra pachitebra chitungwiza hongu. Vanonge vatibatsira kuti tiri panapa zvedu ndo pabasa pedu. Then kanisi panapa ndoshanda maweekend kasi Monday to Friday then ndiri kuprodrite ndokune basa rangu rimwe andinoita iko. Saka matambudziko amunosangana nawo panapa muchikacha matombo ndeyekuti chii chinokushoterai kuti munyatsoita basa renyu zvamunoti dai taiwana izvi neizvi basa redu rinogona kuti rinogona kuva faster kana kuti rinogona kuti rive nyore zvii zvamunosvivira demawana? Toshiro kuti dai tava nomushini inokwanisa kuti batsirawo pakutsemura matombo edu aya because zvingaitawo nyore kuti tibatsirike because tanzwa nekurutswanya. Apa ndiri kutoona muri kukatya nesando. So vari kuti dai pawanika mishina inokacha matombo zvaigona kukubatsirai. So alright, tomboti mawana mishina inokacha matombo munofungidzira kuti panopera kana 3 years or 4 years or right again kuti 2 years munofungidzira kuti munenge mapapi mimi? Ndoda ndaenda pa level rimwe rinani ndasimukira ndinda kuonekerawo. Thank you so much. Mati munonzani mkoma? Brian Zimondi. Mkoma Brian Zimondi, we are here live in Chitungwiza padhuze neunit J Zebra. So thank you so much guys. Go and subscribe at Manas Chibanda Media. My name is General Fire Colosso Baba Junior Mpasha Mrombo weshira wesho magwahya maproposho mapfanja komani ya 13 Tanzania dizitata. Kana muine vanhu vamuziva vari kuita mabasa ari kukushamisai munharaunda yamamuri munogona kutidedza then tobva takwanisa kuuya ikoko kuti tikwanise kuzotaura nevanhu vari kuita mabasa akanaka. Toda kuti tikurudzirane maghetto youths kuti kana musina basa munyika basa ririmo nderekutsvaga basa kana kuti tsvaga something chekuzviitira. Thank you so much.